Tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndiwikende ndimwemo otungamire tenzini tungamire semwana awonyara tamu unganyara zinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzini tungamire aponda yasvika nyanza mananda aondityisa andichina zororo ndotsamira kune mwika kandinzwe imwi motiti ndinokutungamira. Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rwodzi naPastor Caston Betera veku Seventh Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Shailet Chakabveyo ari kutiisira musign language. Pastor, kwaziwai vateereri. Welcome to the program The Second Coming of Christ. Tinokuchingamidzai vateereri. Tiri kudzidza bhuku razvakazarurwa. Zvimwe zvinoita kuti bhuku iri rigone kubatika zviri nyore. Pane bhuku iri rinonzi The Great Controversy. The Great Controversy ikomendari inotsanangura nhoroondo yechinamato kubvira Jesu aenda kudenga kusvikira pachaguma nyika. The Great Controversy rinogona kuwanikwa rine makavha akasiyana, but as long riri The Great Controversy neshona rinowanikwa zvakare richinzi hondo huru. Tikawana bhuku iri tikaita hanya yekuriverenga, rinoita kuti zvimwe zvezvidzidzo zviri kuitwa muno mustudio tikasike tazvibata zviri nyore uye kutogona kudzidzisa vamwe. Pastor, bhuku iri vangariwane sei vateereri? Bhuku iri vadikani munogona kuriwana kuma-Adventist Book Centers ari pedyo nekwamunogara. Mukasvika ikoko vanokubatsirai kuti muriwane. Kana kuti munogona kubvunza nhengo vari mamembers esangano rema-Seventh Day Adventist kuti tingawane sei bhuku iri The Great Controversy kana kuti hondo huru. Vanokubatsirai kuti munoriwana sei. Kana muri kure nevanopinda chechi munogona kutibata panhare dzatinokupai pakupera kwechirongwa tokubatsirana nemi kuti mungariwane sei. Thank you so much, Pastor. The Great Controversy, hondo huru. God bless you. Ngatipindei muchidzidzo, Pastor. Chidzidzo chedu chiri kuti kudii? Jezebel part 3. Jezebel part 3. Tiri kudzidza kuna zvakazarurwa chapter 2 verse 20 to 23. Tiverengerei, Pastor. Zvakazarurwa 2 verse ya 20 kuenda pa 23. Asi handifari nechinhu ichi kwauri kuti unotendera uya mukadzi Jezebheri, unozvidza muprofitakadzi, uye unodzidzisa nokutsautsa varanda vangu kuti vaite upombwe nokudya zvakabayirwa zvifananidzo. Ndakamupa nguva kuti atendeuke, akaramba kutendeuka pakufeva kwake. Tarira, ndoda kumukandira panhovo navanoita upombwe naye panhamo huru, kana vasingatendeuki pamabasa ake. Navana vake ndichavavuraya norufu, nekereke dzose dzichaziva kuti ndini ndinonzvera itsvo nomwoyo. Ndichapa mumwe nomumwe wenyu paakabata napo. Itsamba kukereke yepaTiatira. Pari kukereke iri kuudzwa unzi handisi kufara nechinhu ichi kwamuri, kuti munenge maakutendera uya mukadzi Jezebel anozvidza muprofitakadzi achidzidzisa vanhu kuita upombwe uye kudya zvakabayirwa zvifananidzo. Zvikanzi mukadzi uyu ndakamupa nguva yekutendeuka, kana zvikaramba kudaro achaenda panhoo yeurwere uye vadikani vake ndichavatambudza. Zvikanzi nevana vake Jezebel ndichavarova nerufu. Pastor, pari kutsanangurwa nyaya Jezebel chaiye angafa kudhara.
kudhara chaiko, maybe kuitira vari kutanga kutojoinawo nhasi patiri kuti Jezebel part 3 ingovaudzai in summary kuti Jezebel chaiye akararama kuold testament aive munhu akaita sei, mahighlights about Jezebel. Jezebel takanzwa kuti anga ari mwanasikana wamambo asiri mambo wekwaIsraeri. Kumusha kwavo kwainamatiwa zvifananidzo. Iye pamusoro pekunamata zvifananidzo aive muroyi ari pfambi. Ndokubva aroorwa naAhabhi mambo wekwaIsraeri. Aroorwa naAhabhi, takanzwa zvakare kuti aikondorora murume. Zvakadaro zvekuti aishandisa masimba ehurumende kuita pfungwa dzake iye nezvaaida. Yes. Saka papart 2 patakati Jezebel part 2 taakududzira Jezebel zvii zvakabuda in brief past. Ndiani Jezebel? Pakabuda kuti muchiprofita kana kukanzi mukadzi zvinenge zvisingarehwe mukadzi chaiye as a female. Kunenga kuchirehwa chechi. Yes. Mukadzi anogona kuwanikwa napaviri muchiprofita. Kunogona kuwanikwa mukadzi akarurama anofamba zvakanaka. Ndo chechi iri kunamata Mwari muhukama naye zvakanaka. Yes. Koita mukadziwo anenge achitaurwa sechifeve senzenza anenge achimiririrawo chechi mukunamata kwayo isinganamate Mwari kana kuti isinganamate sezvinodiwa naMwari. Toda kutenda. Saka Jezebel part 2 yakaratidza kuti mashoko ataurwa nazvakazarurwa, mashoko ari kunongedzera nguva yeMadark Ages, pakapinda chimiro cheChristian Church chakadaro chekuti yaishandisa masimba ematongerwo enyika kuti vanhu vagashire dzidziso isingabve mushoko raMwari. Pamusoro peizvozvo vozviita muprofita waMwari kureva kuti spokesperson waMwari, asi vachitaura zvisiri izvo. Saka patinoda kuti tienderere mberi, ndangofunga kuti zvakakosha patingoti kereke Tiyatira, ndoda kungoti vanhu vazviona kuti yaitovako nzvimbo iyi past. Verengai zvakazarurwa 2 verse 18. Zvakazarurwa 2 pavhesi ya18. Yes. Nyorera mutumwa wekereke iri paTiyatira uti, zvanzi nomwanakomana waMwari, una meso akafanana nomurazvo womoto, netsoka dzake dzakaita sesafuri inopenya. Saka Church of Thyatira kana kuti kereke yeTiyatira, Tiyatira yaitova nzvimbo yaiveko vateereri. Sekudzidza kwatakamboita kuya madzidzirwo ebhuku razvakazarurwa kuti pane zvakaitika kuOld Testament zvinonotaurwa zvichiitika panzvimbo yaitovako panguva Johani akanyora bhuku razvakazarurwa raaitorarama. Paitova nekereke inge yatopo paTiyatira. Pobva paiswa mashoko ari kutorwa kuOld Testament achiudzwa chechi yaitovapo, asi zvichidudzira chimiro chaive mberi. Pakajeka kapo. Verengai pana Mabasa 16 verse 14 to 15 zvingojeka kuti Tiyatira raitova guta raiveko. Mabasa 16 verse ya 14. Zvino mumwe mukadzi wainzi Lydia, mutengesi wenguo tsvuku womusha weTiyatira, wainamata Mwari, akatinzwa. Ishe akazarura mwoyo wake kuti ateerere zvaitaurwa naPauro. Wakati abhabhatidzwa iye naveimba yake, akakumbira zvikuru achiti, kana muchiti ndakatenda kunaShe, pindai mumba mangu mugare. Akatitendisa. Zvino takati tichipinda panzvimbo yokunyengetera tikasongana nomumwe musikana. Chiri kubuda apa chii pastor? Zviri kuratidza kuti kereke yepaTiyatira tichingoshandisa zviri mubhaibheri. Mumwe wenhengo dzechechi wekutanga ndiRydia. Kureva kuti yaitova chechi chaiyo. Yaitova chechi chaiyo. Zvinogona kudaro kuti paakabhabhatidzwa naPauro, paakadzokera kumusha kwake kuTiyatira, anogona kudaro ariye kuburikidza nevamwe vasina kunyorwa mubhaibheri vakabatsira kuti paTiyatira patange chechi. Saka yaitova chechi iripo, but iri kuudzwa mashoko ane madimikira ari kureva zvaive mberi. Papadzokorei kuti
pari kunguva yajohani chechi yetiatira yakanga itoriko, chechi chaiyo chaiyo, yes, panzvimbo chaiyo chaiyo yetiatira, yes. asi tambukura zvakazarurwa manje makutaurwa madimikira kwakuita sekunonzi kuri kurehwa chechi iyi yetiatira, asi inyaya dziri kutaurwa muperiodhi iya yatanzwa kuti kubva pakaenda Jesu kudenga kusvikira pakudzoka kwake, exactly, pane zvichaitika zviri kufananidzwa nekunzi chechi yetiatira. Chinoratidza kuti madimikira ka iyi chechi yanaridhia yetiatira haingazorarame nguva yararama Jezebheri, nekuti Jezebheri anga saka paunoverenga kudaro kuti pari kunzi tiatira ponzi ngwarirai Jezebheri iye akafa kare, unobva waona kuti madimikira. Saka toda kuti tione chimwe chakaitwa naJezebheri woku Old Testament chinobva chatiudza zvakaitwa naJezebheri wenguva yemadark ages. Pana 1 Kings 21 verse 1 na 2 verenge ipapo pastor. Madzimambo ekutanga 21 verse ya 1. Zvino shure kwaizvo mirai pastor. Tati tiri kuverengerei nyaya iyi. Ndoda kuti vateereri vafollowe. Tiri kuda kuti tiende kuOld Testament. Right. Kwakararama Jezebheri chaiye chaiye. Yes. Tonoona zvaakaita. Right. Tochidzoka kuna zvakazarurwa. Yes. Toona kuti zvinofananidzira zvipi. Saka mama ndibata. Saka verenga yenyu. 1 Kings 21 verse 1 na 2. Zvino shure kwaizvozvo Nabhoti muJezireeri wakanga ano munda wemuzambiringa waiva paJezireeri pedyo neimba youshe yaAhabhi mambo weSamaria. Zvino Ahabhi akataura naNabhoti akati, ndipe munda wako wemizambiringa ndiuite munda wemirivo, nokuti uri pedyo neimba yangu. Ini ndigokupa mumwe munda wemuzambiringa unokunda uyu. Zvimwe kana uchida ndingakupe mari yakaringana mutengo wawo. Ipapo Nabhoti akati kuna Ahabhi, Jehovha ngaandidzivise ndirege kukupai nhaka yamadzibaba angu. Ipapo Ahabhi akapinda mumba make avora mwoyo aine shungu nokuda kweshoko raakanga avudzwa naNabhoti muJezireeri rokuti iye wakanga ati, handingakupi nhaka yamadzibaba angu. Akavata panhoo yake akatendeudza chiso chake akaramba kudya. Saka Ahabhu ndiye murume waJezebheri. Vaive nemuvakidzani wavo next door ainzi Nabhoti. Hameno zvakangoitika kuti Ahabhu aida munda wemuzambiringa waNabhoti. Zvikanzi togona kuchinjana minda. Kana usingadi ndokupa mari yaunenge wachaja. Ende unoona ukaita dhiri namambo. Aigona kutaura chero mari aibhadharwa because madzimambo aive nemari. Nabhoti ndobva aramba. Akarambirei pastor? Nabhoti chakamusakisa kuti arambe ndechekuti murayiro waMwari waite pakugoverwa kwavakaitwa minda vachipinda muKenani yakanzi inhaka yemageneration aizotevera. Right. Munda waisafanira kutengeswa, waisara uripo uchienda kuchizukuru nechizukuru chinotevera. Chaive chinhu chekutambidzana, hachisi chinhu chekuita dispense with. Saka mambo atsamwa aora mwoyo, mukadzi wake Jezebheri akabva auya. Inzwai solution yake pavhesi 7 kusvika pa10. Madzimambo ekutanga 21 kubva pavhesi ya7. Yes. Zvino Izebheri mukadzi wake akati kwaari, ko hamuzimi munobata ushe pakati paIsraeri here? Mukai mudye, mwoyo wenyu ufare, nekuti ini ndichakupai munda wemuzambiringa waNabhoti muJezireeri. Naizvozvo akanyora nwadhi nezita raAhabhi, akadzisimbisa nechisimbiso chake, akatuma mwadhi idzo kuvakuru nokumachinda vaiva muguta rake, vakanga vagere naNabhoti. Akanyora pamwadhi idzo achiti, tarai musi wokuzvinyima zvokudya nawo, mukudze Nabhoti pakati pevanhu, mugorayira vanhu vaviri vakaisvoipa vamire pamberi pake, vamupupurire vachiti, iwo wakatuka Mwari namambo. Ipapo muende naye kunze kweguta mumutake nemabwe afe. Saka Jezebheri chaiye kuOld Testament akachishandisa simba rematongerwo enyika. Ndoranza akatora tsamba kwakuisa chidhindo chamambo, achinyora nezita ramambo. Ndobva vaita maaccusations ekunyepa kuna Nabhoti.
ndobva asvika pakuurayiwa. Saka kuna zvakazarwa manje kana kwakutaurwa Jezebel, pari kunotaurwa iri chechi yakangoita zvimwe chete zvaitwa naJezebel chaiye. Chii chakachiitika mumadark ages pastor? Chechi yaishandisa simba rematongerwo enyika. Vopomera vatendi nhema. Kuti kana muine vanhu vakadaro kunyika kwenyu, vanhu ivava havana kukunakirai. Saka madzimambo enyika muEurope mese vaibva vaita, vareri makambosangana naro here rinonzi makrusedi? Aiwa, zvariri chairo munhoroondo. Zviya zvekuti kwaitumwa mauto otonzi vari kuvhima vatendi pachiurayiwa vanhu mathousands nemathousands. Nekuti ichechi yaiita instigate kana kuti yaidenha madzimambo kupesvedzera, thank you, yaivapesvedzera kuti kana kunyika kwenyu muine vanhu vakadai vari kupesana nedzidziso yechechi, tinokumbira dhilai navo. Saka Jezebel yaitova chechi munguva yemadhark ages ine hunhu hwakadai, ende vatendi vakawanda vakaurayiwa sekuurayiwa kwaita Nabhoti. Apa Nabhoti afirei pastor? Nabhoti afira pakuramba akamira pazviga zvaMwari. Izvozvo matopindura. Ndo zvaifira vanhu nguva yemadhark ages. Chitsanangurai, vanhu vaifirei mumadhark ages? Mumadhark ages vanhu vaiurayirwa kumira pane zvinodiwa naMwari, asi zvichipesana nezvaidiwa nechechi. Aishandiswa kuuraya ndiani? Masoja enyika. Masoja enyika. Vateereri, patiri kudzidza chiprofita chinotsanangura ine summary way, but munobva mazvibata. Mukanzwa mufundisi achiti vanhu vaiurayirwa kuramba vakamira pane zvinodiwa naMwari, kufananidzira kafiro kaNabhoti. Kuti Nabhoti ari kuti munda uyu ndakaupiwa ive nhaka yevazukuru vanozoteera nekuteera. Ndo zviri shoko raMwari pastor. Bhaibheri shoko raMwari takarisiyirwa, tingatoti inhaka yedu isingafanire kutrenda, haifanire kutengeswa. Saka chaifira vanhu mumadhark ages ndechekuti chechi yaMwari kana kuti tiyatira yaMwari yainamata zvinodiwa naMwari vairwiswa naJezebel, inova chechi yemumadhark ages yaishandisa masimba ematongerwo enyika kuvauraya. Ndofunga zvinenge zviri kujeka Caston, kuti muchechi taona kuti makapedzisira maane maboka mairi. Vaimira pachokwadi chaMwari sezvachiri muBhaibheri. Koita rimwe boka vaive nemasimba vacho eutungamiriri, asi dzidziso dzavo dzanga dzabva pane zvinodiwa naMwari. Saka vakanga vakumanikidza rimwe boka iri, kuti itai zvatiri kutaura isusu, nekuti ndisu nhume yaMwari. Vanenge varamba nekudawo kuti chechi yaive neukama nemadzimambo, yaichiudza madzimambo manje kuti urayai ava, havana kukunakirai. Saka vanhu vochiurayirwa kumira pachokwadi. Saka pindurai mubvunzo uyu, zvingaita here pastor kuti chechi chaiurayi vatsvene? Ndoda kuti mupindure muchiti vaiurayiwa muzita remadzimambo. Tsvagai mavara acho, because panonetsa vanhu vachiteerera chidzidzo kuti vafunge kuti chechi ingasvike pakuuraya. Tikapedza kunzwa rumbo, ndoda kuti musikopatsanangura, because kungoti munhu anzwe kuti chechi yaiuraya vatsvene, it doesn't make sense. But ndoda kuti mushandise example yekuti Nabhoti akaurayiwa muzita ramambo asi achiurayiwa naJezebel. Fanofunga iwe yekuitsanangura zvakanaka mushure mekunge tanzwa kambo. Tiri pachidzidzo Jezebel part 3.
Vakudze, vakudze, ngati vakudze, vakudze, ngati vakudze, vakudze, o ndimwari vanogona, ngati vakudze, vakudze, ngati vakudze, vakudze, ngati vakudze, vakudze, o ndimwari vanogona, ngati vakudze, vakudze, ngati vakudze, vakudze, ngati vakudze, vakudze, o ndimwari vanogona, ngati vakudze, vakudze, ngati vakudze, vakudze, ngati vakudze, vakudze, o ndimwari vanogona. Tinomuchingamidzai zvakare vateereri, tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu Jezebel part 3. Bhuku rinonzi The Great Controversy vateereri rinobatsira tikagona kuriwana nekuriverenga. Iyi komendari inotsanangura nhoroondo yechinamato kubvira Jesu paakaenda kudenga kusvikira pachaguma nyika inoi. The Great Controversy rinowanikwa zvakare mururimi rweshona richinzi hondo huru. Pastor, bhuku iri ringawanike sei? Bhuku iri munoriwana kuma-Adventist book centers, mabookshop esangano rama-Seventh Day Adventist kwamugere ikoko. Imwe nzira munogona kuona nhengo dzesangano rema-Seventh Day Adventist kwamuri ikoko, movabvunza kuti tingawanewo sei bhuku rakanzi The Great Controversy kana kuti hondo huru. Vanokubatsirai kuti ringasvike sei kwamuri, munoriwana sei. Zvakare kana kuri kuti mashayisisa vanhu ivava vari kure nemi, tibatei panhare dzatinokupai mukuguma kwechirongwa kuti tigobatsirana nemi. Toda kutenda The Great Controversy, hondo huru. Ngatishingairei kuita bhuku iri, rinorerutsa kuti tinzwisise zvidzidzo zveprofesi. Toda kutenda. Jezebel part 3. Pane mubvunzo wandanda kubvunzai, saka ndoda kudzokorora, ndikutya kuti mungaupindure zvisiri izvo. Patiri kufamba nechidzidzo ichi chekuti Jezebel part 3 chichiburitsa pachena kuti nguva yeMark Ages chechi yaiuraya vatsvene, kuti chechi nekuti vatsvene kune vanhu vakawanda chinhu wani. Saka vanobva vanetseka kuti chechi inogozviuraya sei. Saka ndoda kuti mushandise example yekufa kwaNabhoti, munyatsotsanangura zvaiitika muMark Ages, mupindure mubvunzo wekuti nhai pastor, chechi ingauraye vatsvene here? Taona kuti isusu
mukadzi ari kumirira chechi. Yes. Saka pane mukadzi uyu Jezebel. Kuold Testament zvaakaita, murume wake achida kuextenda munda wake, gadheni rake, Nabhoti akaramba, akamira pakurayira kwaMwari. Mambo vachibva vanetseka, Jezebel akati, siyira inini ndironge kuti muwane munda. Saka Jezebel mukadzi wamambo, marongero aakaita ndeyekuti ndiye akanyora tsamba, asi achiti ndimambo vari kunyora. Saka ndokubva aisa chidhindo chamambo. Tsamba iyi yanyorwa kumachinda amambo nekuvanotungamirira hondo, ndokuvarayira kuti chendai kuna Nabhoti mumupomere zvekunyeba, kuitira kuti vanhu vaone kuti ane mhosva, pazozvireruke pakunomuponda. Saka akaita kuti Nabhoti afe ndiJezebel, asi achishandisa zita ramambo. Saka Jezebel ari kumiririra chechi. Kana zvichinzi chechi inouraya sei? Christian Church, kuti vanhu vatsvene ndo vari kufamba zvinodiwa naMwari, vaurawe, vapesana nezviri kudiwa nechechi yatsauka iyi. Saka chechi manje inochishandisa because yaiteererwa nemadzimambo enguva iyoyo, ndo yaitovapa mainstruction yoti chiurayai vanhu ava. Madzimambo otuma masoja oteerera zvataurwa namambo, vonouraya. Asi kwabva nyaya yekuurayai haina kubva kuna mambo, yabva kuchechi yamakristu. Aiwa magona pastor, magona, toda kutenda. Saka zviri kubva zvaburitsa pachena kuti pane chechi mbiri. Alright. Iri kunzi Tiatira ichechi, pari kunzi ngwarira mukadzi uya Jezebel ichechi. Saka munguva yeMark Ages zvaifamba sei chechi mbiri idzi, dzaiwanikwa kupi kuti udzizive? Tinongodzokera futi kuOld Testament toona kuti zvaive zvakamira sei. Jezebel paaiuraya vatsvene. Pana 1 Kings 18 verse 4. Verengai tinzwe ipapo pastor. Madzimambo ekutanga 18 verse ya 4. Nokuti nenguva iyo Izebheri yaakaparadza nayo vaprofita vaJehovha, Obhadhia wakatora vaprofita vane 100 akavavanza 50 nama50 zvemubako akavapa chingwa nemvura. Saka nguva Jezebel yaaiuraya vaprofita vaMwari, hanzi vatsvene vaMwari vaitohwanda mumapako ndokwavaigara. Saka zvoreva kuti munguva yeMark Ages paiitika makrusades aiurayiwa vatsvene, yaive chechi yaMwari yanga isawanikwe mumaraini munogara vanhu. Vanga vaakuvanda, vaitiza. Yaitosara iri chechi nemabuilding ari kuonekwa, ndo iri kumirirwa naJezebel. Yaive chechi yechokwadi yanyorerwa tsamba iri kunzi iwe Tiatira, vatiza vawanda. Inzwai futi pana 1 Kings 19 verse ya 2 to 4. Madzimambo ekutanga 19 kubva pavhesi ya 2. Ipapo Izebheri akatuma nhume kuna Eria akati, vaMwari ngavandirove, ngavarambe vachidaro, kana ini ndikasafananidza upenyu hwako noupenyu hwomumwe wavo mangwana nenguva ino. Zvino wakati achiona izvozvo akasimuka akatiza kuti arege kuurawa, akasvika paBherishebha raiva raJudha, akasiya muranda wake ipapo. Asi iye wakafamba rwendo rwezuva rimwe kurenje, akandogara pasi pomurara, akakumbira kuti afe hake. Akati, zvaringana hazvo zvino Jehovha, chitorai henyu upenyu hwangu, nokuti handipfuuri madzibaba angu pakururama. Atizira futi kurenje. Saka chinhu chinoda kubatwa patiri kudzidza kereke paTiatira vateereri. Patakatanga chechi yeEfeso, Mwari aitaura zvakanaka, obva ataura zvaasiri kufara nazvo. Pakereke yeSmina odaro, pakereke yePegamo odaro. But patinosvika pakereke yeTiatira, ndo panotanga nzira mbiri, pastor. Pegamo yaitonzi handifare kuti mabata dzidziso yaBharamu, kureva vese vakadaro. But paTiatira manje, vanoita zvinodiwa naMwari vaapavo vega. Jezebel aapake ega. Ndo zvandaida kuti muone kuti chechi yakasara iri mumaraini, ine mabuilding, kutonzi pachechi apo, ndiye Jezebel.
yaive yaMwari iri kunzi Tiatira yakurenji. yatisaenda kusamba. Ndozvandaida kungoti zvijeke ipapapo kuti pakutoratidza kuti ranga radambudziko ndiJezebel Church yemadark ages yenge iri chechi yaMwari yenge isagone kuoneka kuti avo vanga vakungonamata vari chivande vachidaro. Saka pfungwa yaive naMwari ndeipi? Pana zvakazarurwa 2 verse 21. Zvakazarurwa 2. Nechimiro ichi Mwari anga ine pfungwa ipi? Vhesi ya21. Ndakamupa nguva kuti atendeuke, akaramba kutendeuka pakufeva kwake. Saka Mwari ari kuti pari kuita chechi iyi yanga ichioneka yemadark ages zvairi kuita, pfungwa yanga ina Mwari ndeyekuti pavari kuita zvese izvi vawane mukana wekutendeuka. Alright. But Bhaibheri riri kubva rati zvakaramba. Mwari aizviita nenzira ipi pastor? Munguva iyoyeyo vainamata Mwari vari kwavari, zita rakakurumbira munhoroondo vainzi maWaldenses. Vaihwanda kumaAlps mountain ari kunana Italy nana France. Kwete ikoko kwega, muAfrica vaiveko futi all over. But nhoroondo iyi painonyanya kutreswa kuEurope vainzi maWaldenses. Okay. Paifamba makore kwakapedzisira kwauya vamwe varume vakakurumbira vaimisidzana naJezebel Church kuti zvamunoita hazvizere izvo. Mamwe mazita acho akakurumbira pastor. Kune muchinda ainzi John Huss. John Huss ameno kana makambobvunza. Uya wokuzotera dzidziso dzaJohn Wycliffe ko. Ana John Wycliffe vakatotora kuna Huss. Okay. But muri kutaura akatanga ndi John Wycliffe. Ipapo ndakupa. Saka ana John Wycliffe ka vakararama makore kuma 1200. Ndobva vaita dzidziso dzavaedza kuonesa chechi zvikaramba. John Wycliffe anotonzi ndiye akatanga kuti Bhaibheri riwanikwe mururimi rwechirungu. Wechirungu yekuEngland. EkuEngland. Ndobva kwauya ana John Huss. Makore anga akuma 13. Right. Nana Joram. Pakafa John Wycliffe. Vachiedza kuonesa. Saka munkunzwa Bhaibheri chiti ndakamupa nguva yekutendeuka. Mwari haana kungoti vari kuponda vanhu ndosiya zvakadaro. Alright. Aitendera kuti chechi yemadark ages iwane mukana wokuti vadzoke vauye mugwara. Saka time yavakapiwa yekutendeuka kuti tizoti yenge yakareba zvakadii, tinobatsirwa nebhuku raDaniel. Daniel 7 verse 25 iverengei. Daniel 7 verse 25. Vhesi ya25. Yes. Uchataura mashoko okumhura okumusoro-soro, uchaparadza vatsvene, uye uchatsvaka mano okushandura nguva nemirayiro. Ivo vachaiswa mumaoko ake kusvikira nguva imwe nedzimwe nguva nehafu yenguva. Right. Saka Daniel ari kubva aisa pachena kuti Jezebel inova chechi yemadark ages yakatenderwa naMwari. Ndikati kutenderana sikureva kuti kubvumidzwa ndoti chi? God permitted. Toti chi? Mwari akaregera ichiita zvayaiita. Very good. Mwari akaregera ichiita zvayaiita. Daniel abva ati nguva yacho yakareba inotumidzwa ichinzi nguva nedzimwe nguva nehafu yenguva. Muchirungu pari kunzi time, times and half a time. Time inguva yakareba zvakadii pasi? Kana tiri muchiprofita ichi inomirira gore. Gore ko times. Makore mairi. Makore mairi ko half a time. Hafu yegore. Hafu yegore. Saka Daniel ari kunzi chechi yairamba ichiuraya vatsvene ichiita zvainoda izvi kwegore, makore mairi nehafu yegore. Total inobva ita 3.5 years. But ichi chiprofita ichi pastor. Ndoda kuti muchitibatsira tinyatsodzwa kuti nguva yenge yakareba zvakadii, because chatiri kungoziva ndechekuti nguva yeTiatira yakatanga mugore ra538 AD. Saka toda kuona nguva yacho yakareba kuti ndeipi. Pari kunzi nguva nedzimwe nguva nehafu yenguva. Saka 3.5 years inguva yakareba zvakadii pastor? Takambozvidzidza izvi musatadze pastor. Patakanzwa kuti gore remuBhaibheri rine mwedzi 12. Ndizvozvo. Mwedzi mumwe nemumwe uine masuva 30. Right, ndizvozvo. Ndiyo total ye360. Days ka. Saka makore ari matatu. Tikati 360, right. 360, 360. Right. Hafu yegore yoita 180. Right. Tikaedha zvese pamwe chete. Zvinotipa 1260
tati gore rine 360 days remubhaibheri, Right. saka toti 360 gore rekutanga plus 360 gore rechi2 plus 360 rechitatu, hafu yegore i180, tobva tati plus 180 days, Right. yobva yapa total chi Ye 1260 days. days, right? Saka ndo mazuva acho ari kutaurwa apa. Chiri chiprofita. Chiri chiprofita. Asika Eh. ucharangarira kuti kuna ndiEzekiel 4 Ezekiel 4 verse 6. verse ya 6. Yeah, muchiri kuyo. Kunonzi iko kana muri muchiprofita chitorai zuva rimwe chete rimirire gore. 1 day is equal to a year. Kana chiri Kana chiprofita. chiri chiprofita. Saka tati tine madays 1260. Anobva apedzisira ave 1260 years. Right. Makore. Right. Ndo akapiwa kuti Jezebheri atendeuke. Atendeuke. Saka tiri kuona ateereri kuti Jezebel inova chechi yemadark ages yakatanga mugore ra538 AD. Tikaedhera 1260 years tichibva mugore ra538 AD tinosvika papi pasi? Tinosvika 1798. Chii chakaitika? 1798 ndo pakaita sekuganhurwa masimba echechi yemakristu. Chii chakaitika? Mambo wekufrance akamukira chechi nekuti zvaiitwa nechechi zvakanga zvichishungurudza zvakanyanya. Saka iye akamukira chechi ndokubva atuma komanda wake wemasoja ainzi General Bethia, Right. kuenda kuhofisi yemutungamiri wechechi Right. yanga yakuRome panguva idzodzo. VekuRome. Ndokunotora mutungamiri wechechi mufundisi mukuru, ndokuendwa naye kuFrance, ndokunoiswa mujeri achibva anofira mujeri. Muri kuyeuka. Saka Jezebel inova chechi yemakristu mumadark ages yakatanga kubata masimba muna 538 AD kusvikira mugore ra1798 masimba ndo paakaita kunge aganhurwa. Chii chakaitika? Mukuru wehondo ainzi Bethia akatumwa, vaibva kuFrance, ndobva anotora mukuru wechechi kuRome, ndobva aendwa naye kuFrance. Mukuru wechechi akasvika pakuzofira mujeri. Zviri pachena, inhoroondo yamunogona kugoogla mukaiwana. Ndo zvakaitika izvi pastor, toda kutenda. Toda kuti muerenge zvakazarwa 12 verse 14 neverse 6 kuti taona zvaitika kuna Jezebel chechi. But ko Tiatira airarama sei? Anga achinzi ngwari raJezebel. Zvakazarwa 12 verse 14 neverse 6. Zvakazarwa 12 vhesi ya 14. Ipapo mukadzi akapiwa mapapiro maviri egondo guru kuti abhururukire kurenje kunzvimbo yake kwaanochengeterwa nguva nedzimwe nguva nehafu yenguva, kwaasingavonekwi nenyoka. Vhesi 6. Mukadzi akatizira kurenje paakagadzirirwa nzvimbo naMwari kuti vamuchengetepo mazuva ane chiuru china 260. Saka ndima iyi inobva yaisa pachena kuti dziri kunzi nguva nedzimwe nguva nehafu yenguva ndo dziri kunzi 1260 days, ndo muchiprofita 1260 years dzinotanga 538 AD kusvika 1798 AD. Chechi chaiye chokwadi yaMwari yairarama iri mumasango mumakomo ichiraramiswa nenyasha dzaMwari. Chechi Jezebel iri kuuraya vatsvene, Mwari aitendera achiti zvichida vangangotendeuka. Ndo zvakanga zviri kuitika. Jezebel part 3. Rambai muri pachirongwa timbonzwa rwiyo. Ndomtewera kweseko ndaziza kumusimbira ndotonera kundifira pamchinjiko weKalvari Jesu wanditungamira rwendo rwese nguva dzose ari shamwari yeidi ndinotondera Kalvari ndofarira mtemo wake ndoda anditungamire rundo rwake rwakanaka rwayereswa paKalvari
rwendo rwese nguva dzese ari shamwari ndinotondera Kalvari, ndinofamba ndisingatyi, ndofara naKristu pedyo, ndosimbira ndichaona shamwari yepaKalvari. Jesu wanditungamira rwendo rwese nguva dzese ari shamwari ndinotondera Kalvari, ndinofamba ndisingatyi, ndofara naKristu pedyo, ndosimbira ndichaona shamwari yepaKalvari. Jesu wanditungamira rwendo rwese nguva dzese ari shamwari ndinotondera Kalvari. Tinomuchikamidzai zvakare vateereri, tichienderera mberi nehuruguru yedu Jezebel part 3. Pakudzidza chiprofita chebhuku razvakazarurwa chinotangira Jesu paakaenda kudenga kusvikira pachaguma nyika pachadzoka Kristu, pane bhuku rinonzi The Great Controversy rinobatsira kuti nyaya idzodzo dzinzwisike zviri nani. Zvimwe zvidzidzo zviri kuitwa muno mustudio, kana muri kuda kunyatsa kuzvinzwisisa zvine udzamu in depth, hatitsvagei bhuku rinonzi The Great Controversy. Rinowanikwa mururimi rweshona richinzi hondo huru. Rinoita sekomendari inokavha nyaya yechinamato kubvira Jesu paakaenda kudenga kusvikira pachaguma nyika inoi. The Great Controversy, hondo huru. Pastor, bhuku iri rinowanikwa sei? Bhuku iri munoriwana kuAdventist Book Center, mabookshops echechi yeSeventh Day Adventist. Mukasvika ikoko munawana. Kana kuti munogona kukumbira nhengo dzesangano remaSeventh Day Adventist vagere pedyo nemi, kana kuti vamunozivana navo, kuti mungariwane sei bhuku irori Great Controversy kana kuti hondo huru. Kana izvozvo zvese zvaramba muri kure nechechi, mutibatei panhare dzatinokupai panoguma chirongwa, tobatsirana nemi kuti mungariwane sei. Toda kutenda. Chidzidzo chedu pastor. Yes. Jezebel part 3. Tauda kuchiona pana zvakazarwa 2 verse 21 to 22. Tinzwe zvinotaurwa ipapo. Okay. Tiipedzise chidzidzo 21 to 22. Zvakazarurwa 2 vhesi ya 21. Ndakamupa nguva kuti atendeuke, akaramba kutendeuka pakufewa kwake. Tarira, ndoda kumukandira panhoo, navanoita upombwe naye panhamo huru, kana vasingatendeuke pamabasa ake. Saka Bible riri kuti netaimi yakapiwa Jezebel yataona kuti 1260 years paitarisirwa naMwari kuti zvaiitika zvaifana kuita kuti chechi idzoke pakuteedzera shoko raMwari. Saka Mwari ari kubva ati ndine plani yandinayo. Pamberapo ndoda kumukandira panhoo, uye vadikani vake ndivaise pakutambudzika. Saka ukaiverenga uchimhanya yakadaro neshona, hainyatsoburitse picture yakanaka kuti ndoda kumukandira panhoo uye nevadikani vake pakutambudzika. Ipapo manje ndopandinokukundai mbichana. Ini ndoita ndichiti ndikaverenga bhaibheri reshona ndotarisa futi rechirungu. Zvinowedzera kujeka. Pari kunzi panhoo apo, pari kunzi sick bed. Behold, I am about to cast ye on a sick bed. Kurava kuti ndirichaita kuti arware. Sekunge munhu apinda muchipatara ari pamubhedha. But ukaverenga shona iri kunopa pfungwa yekunge zvinonzi panotosara paine kamubvunzo kuti kukumukanda pamubhedha. Handiri mazona. Pfungwa iripo ndeyekuti pfungwa yanga ina Mwari pana Jezebel chechi ndeyekuti chechi imboenda paurwere, imboenda pakurwara. Kuti zvijeke kuti pfungwa iyi yabva kupi. Tiri kudzidza nyaya yaJezebel pana madzimambo echipiri chapter 1 verengai verse 2 kusvika pa4. 2 madzimambo chapter 1 verse ya 2.
Zvino Ahazia wakanga awira pasi napahwindo yekamuri yake yokumusoro yaiva paSamaria, akarwara. Akatuma nhume akati kwavari, endai munobvunza Bhaari Zebhubhi mwari weEkironi kana ndichapora pakurwara uku. Asi mutumwa waJehovha akati kuna Eria muTishibi, simuka undosongana nenhume dzamambo weSamaria, uti kwavari, asi hapana mwari here pakati paIsraeri zvomundobvunza Bhaari Zebhubhi mwari weEkironi? Naizvozvo zvanzi naJehovha, haungaburukizve pamubhedha wawakwira, asi zviro kwazvo uchafa. Eria akabva. Uyu aive mwana waJezebheri, ndiye aive mukomana mukuru. Ahazi. Ndobva achikokera mutsika dzevabereki dzekunamata Bhaari. Eria anga ambobvisa vaBhaari vese. Iye akati, mavabvise henyu pano, but kuEkironi variko. Kwakutuma vanhu ikoko anga angodona kuti kunoshopera. Saka shoko riri kubva raya richiti, pamubhedha pawakarara hausi kuzopaburuka. Saka ndopangotorwa pfungwa iyi Johani paari kunyora zvakazarurwa, pari kunzi Jezebheri akasatendeuka ndichaita kuti aende pamubhedha weurwere. Munhu kana achirwara chii chinoitika pasi? Kurwara kunoita kuti munhu achirega kunoita misikanzwa yake. Hakuna ngonanga misikanzwa kani, kuna asina misikanzwa anorwara. Titaura kuti zvinoita sokuti anodziviswa kufamba akasungunuka, haachaindi kwaanoda iye, amanikidzwa neurwere. Urwere hunokuita confine. Maactivities aunosiita everyday haugone kuaita. Saka chiprofita kana chichiti Jezebheri achaiswa on sick bed, kana kuti achaiswa panhoo yeurwere, ipfungwa iri kuburitswa naMwari yekuti zano raive naMwari nderekuti chechi yeMark Ages yaifana kuzoiswa muchimiro chekuti maactivities ayo ekupesecuta nekuuraya vatsvene amboita saaganhurwa. Sezvinoita urwere kuti hunombomisa munhu maactivities emazuva ese. Saka Mwari anga ine pfungwa paari kuti ndoda kumuisa panhoo, kureva kuti Mwari angaida kuti chechi yeMark Ages isvike pachimiro chekumbolimitwa maactivities ayo. Saka language yataurwa nazvakazarurwa 2 inotaurwa nemamwe matauriro pana zvakazarurwa 13 verse 3. Zvakazarurwa 13 verse 3 vhesi ya 3. Mumwe musoro wacho wakanga wakaita sowakakuvadzwa kusvikira parufu, asi vanga raifanira kuuraya rakanga rapora. Manzwa here zvekutaurwa panapa kuti uko kuna zvakazarurwa 2 mukadzi Jezebheri achimirira chechi, kuna zvakazarurwa 13 chikara, but zviri kunzi chikara ichi chakamboita ronda rekuti raitarisirwa kunzi ronda iri raifana kuuraya chikara, but hazvina kudaro. Chii chiri kurehwa pastor? Chisamaraizai. Ndo nyaya yatakambodzwa yekuti mambo wekufrance amukira chechi, akatuma komanda wake Bethia kunobata mutungamiri wechechi, ndokuenda naye kuFrance kwakunofira mujeri. Saka vanhu vakapururudza vakati chechi iya yapururwa masimba ese, yaparara. Saka kubva makore a1798 zveshuwa chechi yakaratidza kuti yaive pamubhedha weurwere. Masimba aya anga asisina ekuti vatsvene vaMwari vaurayiwe. Saka bhaibheri pari kuti ndoda kumuisa panhoo. Mwari ari kuti nguva yeMark Ages vari kuitawo, asi muna 1798 ndoda kubvisa masimba avo. Zveshuwa mutungamiri wechechi akanofira kujeri, chechi ndobva yaita kunge yapera masimba. But pane chataurwa pamaverenga panzi ndoda kumuisa panhoo uye vadikani vake pamadambudziko makuru. Vari kunzi vadikani kureva madzimambo aive neukama nechechi. Handiti matsanangura mufundisi mukati maurayirwo aita vatsvene, chechi yaishandisa masimba enyika ichiudza mambo otuma masoja ake. Saka madzimambo ayaya ndo vari kunzi vadikani vechechi, ndo vari kuita kunge malavhazi echechi. Saka vari kunzi vachaiswa pamadambudziko makuru hawo. Apa tichangotaura tichimhanya pasta, but zviri munhoroondo. Takangotarisa Europe chete, almost madzimambo ese
kubvira pamazuva ekutanga eChristian Church kuna 538 AD vaiteedzera zvataurwa nechechi vese madzimambo ende madzimambo aiveko nguva iyi anga asiri madzimambo anouya semadzimambo ariko mazuva ano ekuti vanhu vanoenda toita zviya zviri zvekuvhota zvechii. Europe yese madzimambo aiveko aive madynasty. Isai mushona toti kudii pastor? Kureva kuti ushe hwaitevera dzinza. Tunguri nazvowani kuti ushe. Aiwa imbomirai. Ndada bedze muimbotsanangura yanhu kuti dynasty chii. Saka madynasty aya muEurope yese vaiudzwa zvekuita nechechi. Saka maiona kuEurope kwese panguva yeMark Ages kwese kwaiurayiwa vatsvene. Mambo aiudzwa nechechi kuti itai so. Ngatiti for example munonzi Gift. Saka mumazuva enyu imimi kwaigona kunzi mumazuva aKing Gift the First. Chechi yaikuudzai zvekuita. Even mafa kwana Gift the Second kana Gift the Fourth ndo zvaive Europe. Aive madynasty aitonga. But paifamba nguva pakauya ana John Wycliffe paya nana John Huss. Mamwe madynasty akaita achichechuka. Ndobva vakuita vachisiya dzimwe tsika dzechechi. Saka pavaidaro vaibva vanzi maProtestant. Sorry pastor, vapandukira chechi. Vainzi vapandukira chechi. But kune mamwe madynasty akaramba achiti isusu tinotsigira chechi. Saka vaivai vakaramba vachiti tinotsigira chechi madynasty aya ndohanzi nechiprofita ndoda kuvaisa pamadambudziko makuru. Ndevapi manjava? Mukatarisa nyika dzakaita sana France zviri munhoroondo. Vakasangana nemadambudziko pakauya ainzi ana French Revolution what. Nyika dzakaita sana Spain, ana Portugal, nana Italy. As we are speaking today, hakusisina madynasty. Kurati hakusina madzishe erudzi rwokuti zvine ushe hunenge huchiteera dzinza. Mwari akatendera kuti zviparare. Nekuti ndo vairamba vaine ukama hwakasimba nechechi. Asi mukaenda dzimwe nyika dzandati dziya pakabuda vara rekunzi Protestant dzakaita sana England nana Holland kuNetherlands nana Sweden. Nyika idzodzo mukadzitarisa nhasi dzinza riya reushe richiriko. Zviya zvekuti kune kuina king na queen zvichiriko kunana England kunana Netherlands. Kuzadzisa chiprofita ichi chanzi naMwari vari kuramba vachidanana nechechi ndoda kuvaisa pamadambudziko. Apa tangotaura zveushe chete but nyika idzi dzakasangana nematambudziko ari economic naari military kungozadzisa kuti Mwari aicherechedza nyaya iyoyo. Patoda kupedza tiri pastor pavhesi 23 yazvakazarurwa 2. Pana zvakazarurwa 2 verse 23 paverengei tinzwe kuti panoti kudii. Navana vake ndichavauraya norufu, nekereke dzose dzichaziva kuti ndini ndinonzvera itsvo nomwoyo. Ndichapa mumwe nomumwe wenyu paakabata napo. Saka vari kunzi vana vaJezebel. Hatingoonai kuvana vaJezebel wekuOld Testament kuti chii chakaitika pavari pana madzimambo echipiri chapter 9 verse ya 7 na 8. 2 Kings 9 verse ya 7. Uchaparadza imba yatenzi wako Ahabhi kuti nditsive ropa ravaranda vangu vaprofita neropa ravaranda vose vaJehovha kuna Izebheri, nokuti vose veimba yaAhabhi vachaparadzwa. Ndichaparadza kuna Ahabhi vana vavakomana vose vakuru navaduku pakati paIsraeri. Saka mutauro wekuti vana vaJezebel vachaurayiwa uri kutorwa kuOld Testament nekuti Jezebel chaiye vana vake vese vakazourayirwa. Saka toda kuona kuti Bhaibheri parinoti vana riri kurevei. Zvakazarurwa 12 verse 17. Vana. Rinenge richirevei. Ndokuti tigone kuziva kuti vana vaJezebel rinenge richirevei. Zvakazarurwa 12 pavhesi ya 17. Zvino shato yakatsamwira mukadzi ikaenda kundorwa navamwe vana vake vanochengeta mirayiro yaMwari navanobata kupupura kwaJesu. Manzwa kuti kudii? Mukadzi ari kurehwa apa ichechi inoita zvinodiwa naMwari. Ndobva yanzi ine vana. Manzwa kuti kudii? Vana kurehwa kuti vari kuteedzera
utsvene huri muchechi yechokwadi ndo vari kunzi vana, Ndo vari kureva kunzi. kuti vatendi ava vanhu vanonamata vari muchechi iyoyo yechokwadi ndo vari kunzi vana. ndo vari kunzi vana. Saka kuti zvichijeka kuti vana vaJezebheri chii, zvakazarurwa 17, verengai vhesi 1 na2 nevhesi 4 na5. Zvakazarurwa 17 vhesi 1. Zvino mumwe wavatumwa vanomwe vakanga vane ndiro nomwe akauya akataura neni achiti, uya pano ndichakuratidza kutongwa kwemhombwe huru inogara pamusoro pemvura zhinji. Madzimambo enyika akaita upombwe nayo, navanogara panyika vakabatwa newaini youpombwe hwayo. Vhesi 4. Mukadzi wakanga akapfeka nguo tsvuku neshava, akashonga ndarama namabwe anokosha namaparera, nomuruoko rwake makanga muno mudziyo wendarama uzere nezvinonyangadza netsvina youpombwe hwake. Pahuma yake pakanga pakanyorwa zita rakavanzika iri, Bhabhironi guta guru, mai vemhombwe nevezvinonyangadza zvenyika. Saka vana vaJezebheri mhombwe vari kunzi futi iye Jezebheri ndimai vemhombwe. Iye Jezebheri imhombwe madzidziro atiri kuita, but ari kunzi ndimai vemhombwe. Alright. Kureva kuti vana vaJezebheri bhaibheri riri kunoburitsa paine kufeva futi pachinzi imhombwe. Saka bhaibheri rikati ndichauraya vana vako, pari kungonoratidza kuti Jezebheri kana ari kumirira chechi yemadhark ages, chechi inofanira kuva yakazoitawo vana. Kureva kuti machechi akabuda mairi. Machechi akabuda mairi aakurehwayo. Abuda mairi chii chiri kuitika? Bhaibheri riri kuramba richilebhura iwo abuda muna mai ava mhombwe, iwo futi vari kuramba vachinzi imhombwe. Kureva kuti pane machechi akabuda muchechi yemadhark ages. Yes. Yaikanganisira Mwari. Yaikanganisira Mwari. Ivo pakubuda kwavo vakabudawo futi mavari mune kukanganisira Mwari. Because vari kulebhuriwa futi semhombwe. Saka muri kuona kuti pfungwa yacho haina kumira zvakanaka. Saka nyaya iyi mufundisi, nekuda kwenguva yedu dzedu, nyaya iyi kana inoda kuti vanhu vadzidze shoko raMwari, ndizvozvo pastor, nekuzvininipisa kwese kukumbira kuti Mwari tibatsirei kuitira kuti zvijeke kuti kana ndichinamata manamatiro aya anomira sei naMwari. achivhenekwa naMwari achienzanzwa. Because panyaya yekunamata pastor haizi nyaya yekukurumidza kuona chitanda kuti ndofunga yanzi Christian church ndeiyo, iwo wofunga kuti uri safe. Because zviri kutobuda apa pari kutonobuda futi kuti machechi akabuda muchechi yemadhark ages vari kunzi futi imhombwe. Pane kakuvhundutsa pastor, but nguva dzedu dzakwana. Tatiri muchidzidzo Jezebheri part 3. Tokukurudzirai murambe muchijoina zvimwe zvidzidzo zvinoteera paTV every Sunday. Chirongwa chedu chinobuda na 10 am kusvika 11 am. PaRadio Zimbabwe every Sunday kubva nenguva dza 2 pm kusvikira nguva dza 3 pm masikati. Pastor, ipai vanhu phone number dzekuti tigone kuvapa malinki vapinde mumagrupu atinotumira zvimwe zvidzidzo izvi. Tibatei panhare dze 0716 452 086 0716 452 086. Mwari vave nemi, tigosangana muchikamu chinotevera. Tenzi nditungamire mukati mezviedzo, mananda andibata ndimwedo dombo ndiwikende ndimwimo otungamire. Tenzi nditungamire semwana awonyara tabu unganyara dzinyanga, mananda anomunzwa kana matinyarara, imwe tenzi wenyanza. Tenzi nditungamire aponda ndasvika nyanza, mananda aondichisa handichina zororo, ndotsamira kune mwika ngandinzwe imwe motiti
linokutungamira